vasikana akaende zvakaoma munodza paupenyu tsoka ukajaira kuti unombopota uchirespekta vanhu ka zvokutodaro ka vanhu ivava vanokuita isiri iyo mufunge. Regai ndimbokudza imwe nyaya. Pane mumwe mukadzi wandairespekta. Mukadzi uyu ndaimurespekta nekuda kwezvinhu zvaanenge akanditirawo. Munongozivawo kuti pane vamwe vanhu kuti paupenyu akuitirawo chimwe chinhu chaunenge usingafungiri akamiramira pazvinhu zvaunenge uchiti aitawo izvi agona. Ucharamba uine certain respect towards munhu iyeye, ucharamba uine kakungozvininipisa pamunhu iyeye. But munoziva zvazvinoita sometimes tinoudzwa nevanhu but tinoramba kuteerera. Inini pane nguva yekuti ndakamboita vanhu vakawanda stereke vari close kumunhu ivauya vachindodza kuti be very careful, hamuzivi munhu, be very careful, hamuzivi munhu. Indichingoti aiwa, ini munhu ndinomuzivira kudhara munhu uyu, handa kutanga kumuzivira nhasi, ndinomuzivira kubva kudhara, handimaona hasi munhu kuti ndeye pasocial media. Vedu engati veita zvirega izvi zvekutsvaga vana sisi vekuti takambosangana navo kumabhawa kumba kana kuti kupi muka vachidhakwa kana kuti vachita yavaita uchita yawaita mubva mada kuramba muchihakira muchichengeta tumwe respect tusipo. Guys, munoziva unenge usingazozivi but unozoti zvinhu zvazoitika wozonyatsa kuona kuti amen. Ndaiona guys, ndikakudzai kuti ndichirespekta munhu yuka, ndaiona ndichiona zvinhu zvainyora achiita sei, zvimwe ndichita kutumirwa nevanhu ndichingoti ndine respect asikana, pane zvaakanditira zvakanaka, I want, handisi kuzoita anything. So for the sake of my for the sake of peace, zvaunozongo ndakapedza ndazongobloka inini, ndakazongoti rega ndibloke so that vandinyatsondita yavanondita ndisingaoni. But guys, pane pekuti unosvika pakutika the battle line has been drawn, the line has been drawn, whatever ka chirega chichiuya, because ivo anozoti kana uchizoti wakabloka ukatasa unonyatsona kuti apa ndakablokwa handiti maona. So I think zvese izvi out of spite kana kuti out of chi kana kuti out of chi, guys, handizivi. But sometimes ndiri kuzama kuti ngatizviregei zvokuti hanzi ndinovaziva munhu waunochera ukamuziva munhu. Guys, unenge uchiziva munhu wepanze uyu munhu wemukati, munhu haungamuzivi, munhu wemukati haungamutombofi wakamuziva. Anobva to kuti ndinyatsoti nyaya yacho ndeyechi kana kuti ndeyechi chokwadika, ndakaita confusion chaiyo nokuti yacho yanga isitombori yake asi akada kukwana paanga asingakwani. You listen to me my guy, don't be a coward, don't be a coward. Takabloka na Facebook but WhatsApp ndakubloka. Come and face me, then we'll take it to Facebook. Ukangouya WhatsApp kuti I'll take it, we will take it to Facebook. This time I'm just doing fire for fire. And I tried by all means. Ndinozama anyway. Ndinombozama kuti my own, you know, this time I'm standing my ground. I am standing. I refuse to be controlled and bullied. Mamwe machembere maserangu. Ewa izvi ndaramba. Veduweka mukangoziva kuti muno everybody is welcome. Nanditika ende hakuna nogara mumino mumwe kana mbako mumwe kana nokumbira munhu chingwa. Munhu anongoita yaita ari kwaari zvichatibatsira. Ari kwaari chero ndikati handidi kuuya kuno, chero ndakazouya ndikati it's none of anybody's business. Idzi hama dzedu dzekuhakira idzi, dzekutsvakiridza idzi, vanhu vatsinge chitinorespekta ava vanotokutanyanga mai mwana, kutokutanyanga ndo zvatiri izvozvo, isu ndo zvatiri izvozvo. Nangoti ndikuudzei guys, haiwa ndati ndingotaura hatisi kurwaba, asi kana zvazosvika pakuti ari kuda kugwaiwa tinongoita iri kurira, takutongotamba iri paground iko zvino, takutotamba iri kurira, ndoya takutongotamba. Muve nezuva rakanaka.